Vakomanaka, itai zvebasa handitika. Ndinenge ndisina zuva rese inini. Izvo zvisokandamisa maartist akawanda stereki panzapo. Asi chamuri kuita chaichoka, hapana. Just wasting my time. Kasikai kuimba tionapa. Ndiri pabasa vakomana inini. Alright, chireke ndisvipire maiki muradha. Maitfone ari kuridhera. Because haakuradha ndakanodhomoka this time. Ndakupedzera. No, don't worry. Machine iri munomuka equality. Let's go on. Stop. Guys, can you try to be serious, Anditika? I'm going to chase you out of this studio makapusa staring ma Africans. Munonetsa kudila nemi mimi. Ndosaka ndichizofarira hangu kushanda nema Australians. Iyo muombe wacho, watu unonzaniwe. Mukuru wacho kutodini. Ndakunyepo wanipo tapinda munomu kuti tirabambo nomwana. Ini ndo emani chizi shubhidhubhi. Mwana wangu anoziginda gore apa ndi session. Asi manje bhendere tutabatana manje tapa bodzi rinozi Chinyepfu boys. Tinobva kumabuja kunorira pfeno. Kwakatsikiwa hamba ikadosa kuka. Stop. Hey. Listen, my guy. I don't have the whole damn day here. Can you just sing things? Don't waste my time, Anditika. Right. Hand it on. Type ya mafesi wandiribe ukama nawo. Ndofaba ndakademba kuwirirana nawo. Ndikafunga mazheti yondapinda nawo. Yaiwa mafeya wanoketa hunu hwawo. Ndichadaba shamwari dzinenge zuzi. Type ya mafesi wanosebera padhuze. Kana ndatambira ndo watengera masese. Ndapera masororo wanorowa kweza. Rivesa jive. Wow. This is nice. But sorry ka. Tambo yangu ye laptop yange sinonyatsobataka. Let us go again. Imbatinzwe. Upenyu safe waringa munhu. Ukadandocheta ufe waita chinhu. Ramba uchisenza waitire chifinu. Regeiwe totandira ikweyo. Chipresa magiya urambe wakafunya. Bang. Okay. Apa wagona foot up. But hey, laptop yangu yadzima yega ka. Rega nditarise ndono kuti chingava chiri kunetsaka. Okay, just hold on ka. My phone is ringing. Akakamgenga kakasikakusaisa geto iraka. Wedemse. Nyarara iwe. Nyongono yako iyi. Ukuzwa bakani utakureketa nowakuru. Hello? Yes. Master mfano wangu. Wadi? No, kunokuya fine my boy. Oh, so ngekuti dance. Yes, I'm the one who produced it ka kuno kurege sport ka. Exactly, unoziziwani ka kuti kurege sport will never be a hip hop sport ka. No, don't worry mfano wangu ka. Aiwa, tikasangana ndokutengera supa yachona yauri kudaka. Yes. Aye, munototaura nana master yechinai. Muriwo manduwe. Ngatichirokete mutindo pedzi. Ko ndipewo kabepa rangiro ndakatomupurinderiye. Makazopedza chero kuriprinda. Noti ndikakangamwa manje ka hazvizoite ba. Ndipe bepa ronditekarire naudzu. Oh my god. Mukutondireminder something guys. Sorry zvenyu mufunge. Printer yangu yakafa isikutomboita zvayo ka. Regai kanditrai kunoona megawatts andipe yake ka. Ndongo printer script rachona ndokupai. Lepaza haisikuita. Tambo yacho haisikuita. Pedzepo printer haisikuita. Iwe mgenga iwewe. Safe boy ring. Imbomira kamuna yoginda goriye. Batidze ndimbe manduwe. Okay, let's go. Vara munyondo. Zvisaonekwe kuti tambopfura pano. Owo. It's a shubhidhubhi time. Zvaburika ere manduwe. Eish. Zvanga zvabuda mdara. But laptop yangu ka yabve yakrasha. Oh my Australian god. Okay, let me call my best friend Baba Harare ka. Ndimunzwe kuti anawo here laptop ye-emergency. Ndingo improvise. Timbonoti tingadi. Ko Baba Harare ndichangu ka zvekutodaro. Patsamba yerufu paipaika. Ndine ndakatobata ka kamera ka. Vakatombonyengerera vakanditi rege ka uya umbobude pa video. But I refused ka. Munongoziwa ka nyadza chona dziya. Iyo shamwariyo, tipe mari yedu toni, kumeso kumbishi. Kasiko tipa mari yedu toni ndisanda kubanzura, kashangwe kemunhu, uripo gore dziwa ba iyoyo. Ai. Ndazvona kudhara nini, kuti hapana nachikuzikanwa apa. Zvimateni zvako zvese ndezvekungapi. Ndakuputisa weziya, ndikakupaura mazvigero uhanika, negitari unoita soba mgenga iyoyo. No guys, let me call mukomana anogadzira malaptops angu auyeka. That one is a genius ka. Tevetese ka Australia uko. His name is Yaro kunyongwe yako iyi. Apongo chidhura futi kurekodhako. $300 kurekoda nyimbo ibodzi. Wopedza futi mari kutoko yako yari kubakaba. Ndipe mari yangu shamwari. Tenge malepazi manyama amudi. Kuregisefu ko patona zako manotengesa masini manyama zvekutodaro weziya. Ndakurovera kupusa ikoko. Ndozokudhairita kuonana vakomana patonazi. Guys, can you just talk about this? Okay. I will refund you $30 ka.
then 270 yachonaka hatozongoona kuti pamberi apa tingaiti sei. Saka iwe mbwa, handina zvinzwa futi izvozvo. Dzwawa, wona zvatongoita mugenga wangu. Ndakutongokushinga once. Pese pete sangano weziya. Ndichingokushinga every day. Kusvikira ndagutsikana nedubu redu rawala zaidi. Ukazwa mfano wangu. Okay guys, I'm really sorry ka. The truth is ka, makombiyuta angu inini akadhako. Ndakamatenga ka kumafese kwa mtoko anogara pasasapo. So please, direct me ka kunowanika malaptops machine, please. I'm sorry team rangu. Ikandataurwa namara tunaenda pa executive tech mtona zoom. Wosvika pakona pa second na sales pa moven kuona pai. Wokwira first floor weziya. Wokovunza dopi na executive tech. Mune madini ese manyama wangu. Type ya malepazi irimo. Unozvinira wega. Yo maprinter ya gosha. Vanotengesa nemakebho ofuta zvimadhini izvo zvinobaka zvemagetsi izvi vanotengesa, machaji emalepazi vanotengesa, ndaona chimosi chako chakarwa hondo ichi vanotengesa futi mamausi imomomo. Iwe chakungopinda imomo weziya wozoenda direct kuna bosi Mabude. Bude unojairira vanhu mugenga iwewe. Warume soka saka ndikimba banyasi zvaendiwa baby moro kani hensi nambokuona wakamira pachiteshi asi une stress nditarisa usawandise kufesi kuzopfeka zvine mechi kasketi kako kakadobana nepesi usawedzereka step baby mira usamanye kunge jeti